The former ZANU-PF president anonzi Joice Mujuru nyika yose yakanzwa kuti she has been appointed as the head of African Union Electoral Observation Mission AUEOM. Nyika yose yakanzwa nhau idzi. Vanhu vakanga vasingafungiri kuti chinhu chingaitika vachifota apa mwana Mujuru vanenge vakatosarenda vakati zvekuti tisasiya takuita zvekurima kana zvekuchengeta mhuri dzedu. Panapa sambe namashoko sokuda kwanyorwa chiitwa pana paMutechmark TV. Vachida kunzwa maopinions endo kuti subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda Mutechmark vanoposta this picture amuri kuona unyora vachiti former vice president Joice Mujuru has been appointed as the head of the African Union Electoral Observation Mission AUEOM. This role places Mojuru at the helm of overseeing electoral processes and ensuring transparency and fairness during the upcoming elections. Panapa tichipinda hatoza kuti tipinda comment section tinoziva kuti vanhu vanenge vane maviews maopinions akavanoita vanoziva kuti vakomana vana Mujuru ndo vakomana vava the ruling party. Tichipinda vanonyanyora chiti let's guarding a sack of peanuts is what it is. Mwana wachiti she have never been involved in any clean election in her own country since independence, which makes her unqualified on this role. Vamwana vaita mashoko chiti the same people who were rigging elections in Zimbabwe and killing people. Mwana wachiti it's a good example for the old guards to see that there is life after politics. Do not be scared to resign from active politics. Tukaona kuti most of the people vari vachikondema this move rakaitwa neAU vachimuita kuti akwanise oversee achiona electoral processes achiensure transparency and fairness muAfrica. Panapa tinoona kuti people vagara munyika yeZimbabwe vari vachikondema vachiti zviri patu. Yes, anogona kuuya akaisa change but to a great extent vakomana ava vakambotishungurudza. Ngotidzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Comment section medu tidze mafunguro enyu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.